usazokangana wachira trazireni Ready? Back again, baby. Shango, Kid, Skara. Glad I see you, man. Peps the beast. Analog. Mas Vegas, Ghetto Rango, yeah. Pipeline fura rukulika. Checks out to my form 1, chukuchakalika. Ya vexa madron fans zeta mukubika. Wawawa, watu na krarini inyika. Ya batu wanichikara. Manasikana, manakisa na nematara. Apa majaku, wakapapu, apa side nitara. Maklasi mainyinga graft kwedu kadhasi nini kasachigara nevarwayi makihwapatazvireveka kuti unomapfeka mumba pamupfeke magrasi nature handiuri nature uroi tourism attraction savai vachida maglasi waizi useo uno kuripo ananda kusuva miziya long time uzaizi nechigrafu chedu hachina ofu hachina ofa hachina oni ukasatozvipa ofa utorona oni aunozvipa izi saka apa mazvipa ofu aiyo angoti zvikanibonona madhamu kamadhemi iziya aizbo uzondokuda izvo ndotokurora bhati kamombe kanako kakaona saka isusu tinoda mombe dzakawanda manje aiyo asuti tinoda mombe dzakawanda tonangopa nehuku dzimwe dzemusvuu amene kana kuchizo dzemusvuu dzechizizi ndo dzakafa nane 4 dzimwe dzechizizi dzakafa aende muda dzimwe uzondokuda murume wako wewe ufunga rakashika murume wako eresha izoti madhezi andishanda ndisati ndaenda kwandakazoenda kwachiyadzwa kumazowesha ndakatorera vanhu 6 nemaokapo amwe nezvimabacheti amwe nematombo zita ndingatire kamupesi kamurume kako jairira asitirekisika hana my husband ishamari ane basa rei ane basa anorove amborove sha unoziva kuti nini handii kubhadhira ndine 4 mamedha cases pamazuva chibva pamazuva toya paconcession avo ndakatomborepa vanhu 4 wakarepa 4 nemwe momze wadewanegirini yaishanda kuchisupermarket chibva 6 ndisingatooa paconcession so ndingajairiro nekampesi kakazaiye tikangoti alakiri kuti madhezi nandaenda kumaini but nditone recovery rakusha handitombokakwati kampesi kake aize handitombokakwati ndinematomba uku ndakusvina boti nandokuda ukuona iziya ubva ndakadamisa saka undoenda wiri muno ndawiri taura handi ndikutaura ndikutya murume wangu here ane basa rei kuzandika okapo apa ndakagara godi nangaserota mamwe matema angu chidoda tunoshandisa zvododindokunenyama yarewani rugara natoiyaaaezi rugara raabolenda waiziya zvoti paanongosvika anongoziyatisira kumona emapanga neni aya mahwana anobva atotanga avatombonainomo feel free ndikuziva zvatombokwati asvike zvake padhoo apa ndiri bhizi kaumbobvunza chinhu waniwe inini ndakusvikira naye kana kuti iye akakusvikira naye ndeupo munhu aunovhunduka kuita sei ndati inini ndakakusvikira unaye unovhunduka iye here kana kuti iye akandisvikira ndini unovhunduka tovhunduka kakana iye akasvika ndini ane basa reiko sha mna zina kana uiponi sha ana funga kuti ndinombokwato